ndofuka kana muchiudza vanhu kavanhu vachiudzwa kuti chokuda vanenge vachifunga kuti vamwe aibura ikumeka ndakatora bibi rone chiimbo ndikadau izvangu abareke nyimboto tobira pamara prazi ya enda ndiri munhu namo nayo adatori munhu namo dezotinana maricho kwaizva vanhu Pawe pese kutubu kunyima kunyemba but apa ndo patinga kutindirana aiwa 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 apa ndo patinga tendirana iwo ati tinganona mhomzo wako wa kuno pambundi eh tandi kuna mhomzo tandi tandi mbona kuvuna ah
But you don't have a number of people who are going to be buying. I love that. Ah, but you are one of you. You need to calm down. Ah, what are you? One of you. Just count. Ah, one of you. Wait, what's it? Just count. So we are reaching at my mother's place. Kanopinda pindaka. Okay, asi wewe kana wachi ndiyo yako choice. Wasasa ndo kwambira kucha noise. Kana utatakwa ni maskadi fila kana voice. Apa waiti ndiyo face face. Na kuputi pataka wewe wakapusa shekuti. Waitenga slice ni chichitenga maputi. Na kambo kusimbisa kuti come straight. Isatinda kwa ukuleta za komedi.